Iwe, imime makamuva keni. Makamuva kuva kuTexas. Makubiko neitrude. Maishura no moneshwa muri Massachusetts, Boston nenka. Wow. Makasetla zvenyu zvakanaka. That's nice. Mati kona yame. Ambuya akaruta. Mati. Ndimaishero wafona achitaura kuya pa Christmas. Muda kutaura nchakupai phone. Ariku ambuya ako. Ariku London. Avamboziva. Kako vanoziva kuti Massachusetts vanongoziva kuti ku-UK ku-London munhu wese ari ku-London. Ndimaishero vari ku-London. Vari kuya paChristmas. Mambo yese zvito uri kuseka ndika ndokuti mambo yese ndokwaenda kuenda ku-London. Imimi vari ku-America ndimi varungu vedu chaivo manje kuti chimira kutaura nawo sawanze zvokutaura.